Patakazongomhanyisana naye kusvika kumagadheni uko. Kana pandakazomuona sisi vangu vakizondipawo bvumo ndichizomuengawo paanga akumhanyisawo nemuning'ina wangu nakudza naye Bangira. Takarana face to face ndichibvawo nechirodhi chekunoku kumagadheni kunoku. Tichimuteni momira ndakabata bvumo ndopakamira ndopandakazwa futi kutanga ichirira. Yechitupa yakazorira munhu angatova pasi nekuti tanga tatomubata nakudza naye Bangira. Ndinoita inini akakanganiswa nevabereki vake. Nokuti baba vake vaita zveku aiba mombe dzevanhu. Hama dzana amai vangu chezokuzana ana amai vangu vacho chaiwoka. Vakabatikana chaizvo. Nekuti kana kutodedzerwa kunzi zvitsva chaizvo paruzhinjika vanotobatikanawo nazvo. Saka apa vanhu vanonyomboda kuita serious nazvo vakangoti pamwe semunhu asinawo mukadzi munhu aida kungoitawo zvokungozururira zvezve. Tasingatorizivi kuti angatotanga nyaya dzake dzokuuraya vanhu kumashuro. Musi wa 3 January 2026 mumwedzi wekutanga mugore rino pakaitika nyaya yakafadza vanhu vazhinji, iri nyaya yekubatwa kwaAnimal. Anga nenguva achitsvagwa nevemutemo vakasiyana siyana. Vamwe vacho vaitsvaga fesi yavakanga vasingazive vachishandisa fesi yakanga ichinzi yakatorwa pachitupa chake chaakatorwa achiri mwana mudiki. Animal mwana womuno muZimbabwe ane kwaakakurirawo. Nhasi uno tiri mubhuku rekwaVhelemu, tiri kuno kuward 7 kunotongwa naChief Chipuriro uyewo zvekare kansela vekunoku vari vaChipuriro zvekare. Uyewo taita mhanza yekuti kubhuku ratiri kunoku kwaVhelemu ndo kwakakurira Animal zvitsva, kunove ndo zvekare kwaakazobatirwa. Vemutemo vakazosvika yave zhowe payakatangira ndo patinoda kutangira nhasi uno kusvika azonzi Animal apfurwa. Zvakambotanga sei? Akanga aonekwa nani? Ndo nyaya yatafambira kunoku. Zita ndinonzi Sylvester Taurai, mwana wekwatapfumanei, simbi yebasa. Tiri muno muGuruve muward 7. Takutanga nema introductions ekuti vakomana vakanga vari pamberi pekudzinganisa Animal tinavo nhasi uno vari vana vatakwanisa kunge tichibata mukati menzvimbo inoi. Nhasi uno pave nemazuva 15 mushure mekunge Animal abatwa. Mumaoko evamwe asakabva nemumaoko evamwe. Kurudyi kwangu regai nditange nekuziva nekukuzivisaiwo zvekare kuti ndiani umwe wevamwe watiri kutaura naye akanga aripo musi wakabatwa Animal musi wa 3 January. Vakomana tinokuchingamidzai mese pano paSly Media TV. Regai nditange nekuti ari kurudyi kwangu kwekutanga ndiani. Moisa microphone yenyu sezvandakaita padhuze nemuromo wenyu muchitsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti imimi ndime ani, muno mubhuku munogara papi, muri mwana wokwani, zvizere. Ndinotenda. Tinotenda. Ini ndinonzi Jacob Dhorobha. Ndinogara muno maVhelemu village ward 7 Chief Chipuriro. Sabu kwangu ndi sabu kuVhelemu. Tinogara muno village kumabhezuwa uko. Kunova taigara muvillage rimwe chete naAnimal zvitsva. Urati makakura naye? Takakura naye, mwana akatokura tichiona. Mudika hake kwatiri asi mwana akatokura tichiona mukomana. Tinotenda. Inini ndinonzi Nathan Chirweni. Ndinogara mubhuku raVhelemu. Ndino maChief Chipuriro mward 7. Ndinogara padhuze nepakakurira Animal pambuya Animal. naAnimal takangokura vari vafana vataitori navo vachingotingovaonaona nababa wavo vese takakura navo padhuze neipapo tichingogarawo saizvozvo nanambuya vacho vese. Tinotenda. Zita rekuti Chirweni izita riri kuzikanwa rakatanga kunzikwa nemhuri yeZimbabwe pama-indications. Ini ndinoitwa Luther Chafesuka. Ndiri mubhuku remaVhelemu
sabhuku wangu anonzi Velemu, kansila wangu anonzi Chipuriro, chifu wangu anonzi Chief Chipuriro. Imiwo makakurira muno here kana kuti muri muyi? Ndakakurira muno, ndakazvarira muno. Enimo munhu wawo makatokura ndakakura chimuona Enimo, tikabatsira kumudzingirira kusvika tamubata. Tinotenda. Regai tiende pai microphone kune vari pamberi. Ini ndinoitwa Blessing Bangira. Ndakakurira mubhukure kwa Velemu village. Sabhuku wangu ndi Velemu village. Ndiri muzukuru wa Enimo Zvitsva. Muchiti ukama hwenyu kana muchiti muri muzukuru wa Enimo, muri kureva kuti muri mwana wa tete here kana? Ndiri mwana wa tete va Enimo Zvitsva. Alright. Zvemashuwa-shuwa here kwete zvekusangana kubasa kana? Aiwa, zvemashuwa-shuwa zvokuti pandiri panapa pamba pavo futi pana Enimo Zvitsva. Tiri pamba pana Enimo Zvitsva. Tinotenda. Panova ndo pamba penyu patiri. Tinotenda. Titange nemimi. Tete Grace vakuru kuna amai venyu vakati vadiki vekushaya paya pakapondwa vanhu 5 kuona farm. Tete Grace ndi Mike ngaisebera padhuze nepamba. Tete Grace vadiki na amai vangu enini. Vakuru kuna amai vangu enini. Vakuru kuna amai venyu. Tinotenda. Alright. Ndakutanga nemi manje. Ko imimi maizodzingirira sekuru sei? Sekuru ava vanga vachipandu. Dzikisai musavhare face. Sekuru ava vanga vachipandu vapedza vanhu. Nyaya yakatishungurudza ndeyekuti tanga takusarara mudzimba isusu mayouth. Kusanganisirawo nemhuri yeZimbabwe nanamai vangu vekupondwa wavo hazvisi kutifadzana nhasi uno tichiri pakuchema. Makanga muri kuhere kuona farm? Kuona farm ndanga ndisipo. Parufu rwatete? Ndanga ndisipo. Musipo, aiwa, pakanaka. Makanzwawo sei achitanga ari makuhwa kuti aita basa iri rekutora upenyu hwaTete Grace pamwe chete nevana vavo nevazukuru vachiri kufungidzira kuti ndi Enimo? Pakutanga chaipo handaiti mbozofungidzirawo nekuti behavior yake chaicho yaiva ari munhu ari simple ukuti hamai kuti mbomufungira kuti ndobasa randasi raanobata. Saka takatozotendeseka takunzwawo panyuzi. Ndipo takazoshamisika ona kuti ndozuri kuita chi mukomana uyu. Mumvunzo futi wakafana newandambobvunza wokuti makanzwa sei paakabatwa musi wa3 uyu, musi wamakambata imimi, chinhu chaakatanga kutaura kumapurisa ndechekuti ndakauraya vanhu 5 chete. Ari kureva tete venyu imimi? Akureva amai vangu. Ari kureva amai venyu imimi? Amai Grace. Akureva amai vangu nemhuri yavo. Makanzwa sei? Ndiye akatanga kuzvitaura ega nemuromo wake? Ipapo ndakanzwa kubatikana chaizvo. Ipa panguva iyoyo maitomboMudefendawo muchiti inini sekuru havangadai? Ndofunga pane zvakamboitika pamashure pacho apo. Paakamboya akasungira vanhu madhoo pamba pagogo apo achida kupunzirana gogo mumba. Pavakadedzera nana mama wangu wacho wekufa iwo. Ndini 1 akakwanisa kusvika ipapo apo murume. Ndakabva panapa ndichimhanya. Ndasvika ipapo apo vanhu tabva taona shoti ndo zvanga zvaitirwa chi pamba paipapo. Anga akaita sei hatidzikuriri chaizvo zvakaitika musi wachina? Anga akaita sei muchisvika ipapo? Ndichisvika ipapo hatina kuona munhu. Asi takazoona vanhu vapanze madhoo atosunungurwa kudhara. Saka patakasvika takangoenda ikokuna naamai vangu vachita. Tasvika ipapo apo pakambotaurwa but kuti timufungire inini mumwoyo mangu zvairamba. Nekuti matauriro aitaiwa namama vaitozoti munhu anga asiri 1. Ndopandati inini sekuru vangu havana shamwari. Handizivi shamwari yasekuru vangu inini. Yasekuru Enimo? Sei muchitizoni munhu yanga achi? Sei muchitizoni ndiwo zvakanzana mama? Enimo ndinemuziva hunhu hwake. Ndakati alright. Ana amai ndipo vakazongoti pandakatizoni mimi chisarai kupi? Chisarai kuno kumurari nehama dzenyu kuno kundichienda kunezorora kupi? Kumba. Chifumo kunze kuchichena. Ndofunga sabhuku vakasvika. Vabva vangotaura kuti zviri mumba menyu izvi. Idideka ndakati Sabhuku Velemu. Ndakati kuti kudaro. Zvakanzi amai Memory mazvibaya mega zviri mumba menyu izvi.
havana kutaura zvakawanda zvavo sabhuku Velemu vabuda vatasi vaenda vachimira ripoti inebva kupolisi kwangu aenda ana sekuru vekurwa kwakatyoka kuti azongobuda kuzvinoita kumhanyira mabasa edu muno mumana mamandawanda vasiya ikoko. Ndo zvakaitika izvi ndo zviri kuzonzi Animal akazotevera amai venyu kuona farm achibva azonovagurira upenyu hwavo vese vari 5 pamusha umwe chete. Ndo nyaya iyo kwayakatangira here sekunzwisa kwamunoitawo imimi? Sekunzwisa kwandoitawo inini ndoti yakatangira kunoku. Yakatangira kunoku? Yatangira kunoku akazoteverera kupi kuona farm ndokwaakazonovauraya ndokwakazonovaurayira ikoko. Isusu tanga tisisimawo futi muarea munomo futi. Ora ndichiri pamuri nekuda kweukama hwamunawo iye zvine taakuziva kuburikidza nekutaura kwake zvekare Animal kwekuti mwanasikana wekwakarembera anonzi iye Charity akamuurayira mugomo pamwe chete nemwana wake. Zviri kureva here izvo kuti kubva gore rakapera muna Machi imomo uno maVelemu maingogara nemunhu musingazive kuti anouraya? Maakunzwaseka mutoziva kuti ari kuzvitaura kuti ndini ndakamuuraya pamwe chete nemwana wake, ndakamucheka ndikamuita mapisi ndikamuisa mutini. Izvo zvinobata izvo zvinotibata zvisingaiti nekuti nyaya yakadaro haina kumira mushe, haifadzi ruzhinji. Kana iwo hama dzacho chaidzoka hadzisi kufara nebasa rakabatwa nehama yacho. Alright, ndirimbokuregerai pari zvinezvi. Tinotenda nekutipa uchapupu wamuri kutipa uye tiri munharaunda ino yemaVelemu munova ndo makabatirwa Animal. Kana uchangotibata paSly Media TV vatariri tiri kwaVelemu kwatiri kutaura nevakomana vakadzinganisa Animal vemutemo vachibva vazosvika vachizomupfura. Ndo nyaya hombe yatanyanyofambira kunoko neimwewo background yatinenge tawana kunoko inoita kuti tive neuchapupu wakazara sekunyora kwatiri kuita nhoroondo yemukomana anonzi Animal nezvaakaita munharaunda ino yeGuruve nanhasi zvichiri kuita kuti vanhu vakangonzwa zita rekuti Animal vanotomborohwa nehana vachifunga kuti atoo padhuze navo. Regai nditaure namukoma Luther, vapei microphone. Mukoma Luther, isusu toda kunzwisisa zvatichazobvunzawo zvekare kune vamwe. Manzwisisiro amunoita nyaya yemusi wa3 akamira sei marenge nekutanga kuti hoyo Animal nekuti anga musha maanozikanwa kumukwese uko vemutemo havamuziye pikicha yake, havamuziye haiti yake, havaziye kuti mupfumbu here kana kuti mutema kana kuti mutsvuku, havanga vasingazvizivi. Asi imi vanhu vemuno maizviziva. Animal akatanga kuonekwa sei muno maVelemu musi wa3? Chandinotondera musi wa3 chakaitika ndechekuti Animal akabva kusango uko akasvika pamba mamai Msvamiri vanga vakazvizorora pamba pavo, asi tipinda pagedhi vakarohwa nehana vakakanda rusero pasi vanga nechibage vakapinda mumba vakazvilokera nechihuri. Iye akaona kuti munhu apinda mumba wachakwanisa kuti ndimutevere. Akabva abuda nepagwanza tanga kufamba kupinda muraini. Abva musha waakatanga kusvika wamai Msvamiri. Saka zvadaro iye Animal achifamba akasvika pamatanga akaona kuti kwandiri kuenda kumberi uku kune vanhu vari kutaura paMsvamiri nepaVelemu pana Clemens. Akati ndopindere achionewa nepahwindo namai Msvamiri. Saka abva azokunda chipindi bvaangopinda. Achingopinda vakasangana nemwana waClemens achingomuona akabva angodonedza angoti Animal bvaangodonedza bhaketi rake remvura pasi. Iye bvaadzika nomaraini achidzika akaenda direction kwambuya vake. Pambuya vake vanhu vakutongoti Animal vanhu vachitongotera Animal bvaona kuti vanhu vari kutera vari kuuya kwaari
tanga kufambisa akutomhanya abva abudikira nomumaminda isi tanga tiri kumamindawo tabva tikuona kuti animal tatanga kutevera chimudzingirira achiona kuti animal uyo achitodzingirira isi anga ari nechekumberi vanhu vobva vangoti animal maminda animal na Morris ndo anga ari kudhuze kuna animal nevamwewo nana Chirweni nanani vachimudzingirira saka isi tikangotera tichitera mashure tichikuti daiso animal uyo asvika mumagadheni ikoko ndo paakakombwa nevanhu akushaya kuti wotizira kupi ndo paakazosvika masoja ipapo vakamupfura gumbo vakadonera pasi. Tinotenda ndikaenderere pana Chirweni manzwisisiro ako kana maonero pawakatangira kunzwa ruzha rwekuti animal kana kuti pawakatanga kumuona imiwe kwa Chirweni muri pamuromo wake zvekare? Pandikatanga kunzwa kuti animal uyo ndiri kumunda takangunzwa kuno kumaraini kuno kuchishiyedzero asi ndichizobvunza mwana wangu pano mwana wamukoma wangu anenzi Manderanga ari kuti akatanga kusvika nekumba ndokwaimbogara pekutanga padhuze nemwana wamukoma wangu saka akaonekwa iko akabata kapoto nemuzukuru wangu mwana wamukoma wangu then mwana paakamhanya nemumunda nemubhinzi achitiza achimhanya achinoudza baba saka maybe ndopaakazofamba akauya kwamai vari kunzi amai Rasha ndo kwamai Mushamiri aida kutry inini kufunga kwangu ndakazofunga kuti mumwe aida kuedza kunopinda nemai Rasha kana akaona pasina nehwanda kana muchi saka paakangoona kuti aonekwa naamai Rasha vachitiza vachinopinda mumba ndo paakafamba nemukoto kwaKremenzo kwachitaura namukoma Ruther abva asvika ndobva anoona anzi nemusikana mwana waSabhuku anenzi Karo newanhinga anenzi Giro waSamuel Dhorobha ndobva vatiza vachimhanya saka akafamba nemukoto kwana mbuya vake achipfuura nekumaraini kwedu kweso saka pana sisi vangu vamwe anenzi Abigail Chirweni vakabva vamuona ndobva vatanga kushedzera hanzvadzi yavo yanga iripo munin'ina wangu anenzi Edgar Chirweni maine rekeni animal uyo uno kushedzera saka isusu ndo patakatanga kunzwawo ruzha kumaraini uko kuti kumaminda asi munhu uyo ari kunzi iye akapfuura nepambuya vake apa akauya napapa ndobva asangana nani na apfuura nemuraini rekwabangira Halfway ndobva asangana nevakadzi vanga vari imomo ndobva vatanga kushedzerawo uyu vakashedzera Morris uyu ndobva atanga kumuona ndiye akatanga kuzomuona achimutevera ari one vanhu vachishedzera vachiuyawo mumashure naMandero vasara vachitevera ichi ndobva tachinzwa tiri kumaminda ndobva tamhanya takatana naAdmire wadhorobha ndokumusoro uku vabva uyawo ndobva ndatovaona ndobva tasangana wavo ndobva tasvika nevakomana ava ndobva tasvika ndobva tanomira taona pataona tsoka yake ndo tichiriyo kwavheri muchete ndobva taiona tsoka yake kuti tanga kumhanyisana kuti chengetai tsoka vamwe yambuka ipinda mutarise mumagadheni mumagwafa ini ndakabva ndayambuka nerimwe saidi ndandinembwa nebadza rangu ndaitobva kumunda ndakabatawo badza ndakayambuka nevamwe vapfana vakabva yambuka pane mwana wangu mutwini wangu anenzi O'Brien akabva yayambukana nasekuru wangu wangauya kwabangira vachangobva vasvikawo tamukati mekutsvaga vayambuka nemumwe sekuru wangu anenzi Kudzi Bangira naBotham Bangira ndobva vayambuka vaibva vaenda kumhiri saka inini ndobva ndatanga kutsvagawo ndiri kumhiri kono ndasangana nevakomana vatatu futi vemuraini vanhu vaunganawo vemuraini medu mavheremu pambana naTawanda nanenzi anaPeti vatatanga hatitsvagei munhu mese mavari kutsvaga hamuna isi hatitsvagei kunoku nyange akabuda kusaidi uku tinomuona akabuda mumagadheni tinomuona kuno kumhiri pfungwa dzangu especially ini dzanzi apa kuti munhu uyu kana akawanda achinzwa mavhoisi edu nezvatiri kutaura paanodzoka muraini medu munoitika zvimwe zvinhu saka munhu atifanira kumushaya kana kumusiya ndobva tatanga kutsvagawo tiri kumhiri kuti takangomuona achinzi ukokoko tobva tangomuita sewo tobva tatanga kushedzera kusvikira vanhu vaungana tamuita sei tamubata saka tiri kumhiri ikoko inini mwana wangu wacho anenzi O'Brien anga ana nasekuru ake Botham naKudzi kumwe kusasa vanga vangoti 100 meters away from us ndobva
amuona ndiye akatanga muona futi akubva uko anga awana angatopfuurira pese magadheni pataitsvaga anga akuseri kumagadheni ndobva amuona ndobva ashedza sekuru wake mumwe sekuru wangu wanzi Kudzi mudiki wacho sekuru Kudzi uye asiri ndiye munhu akutsvagiwa here ndobva mutarisa chimubva amuona iye anomuziva because akakura parai tigara panext nambo yacho pamwe chete ndobvati ndiyo ndobvati handiwa vamwe sekuru vacho vangu vari pavakuru vanzi bhota vati aiwa watisezechi ana Chiruwe nawo ina ndani vakomana vai 3 ta 4 tiri kumhiro ndobva vatishedza vata mhai tichitsova vatasvika nzi munhu uyo vatauya vatamuonawo asina hembe akapfeka trouzi rake akakwinya aitofamba achibva uko ndofunga kuti takazongonza kuti hanzi pano vakomana vakaona vakamuziva kunzi asiri anymore vamwe vakomana 2 vekumuseka then ndopa akatena abva auya uko saka paakauya akava achifamba kuti wange mumwe munhu wewe asina chii saka paakangoona kuti ava vakomana vamuona vakuudza isiso indova ndabvudza vafana vangati navo vesini vakomana vati wamanaka munhu uyu ngatisatangireni kumuita sei kumuti soko isingatimusiya achifamba isingatitere kuti wanda nemachi tienda kunenge kudhuze kwaari kana takusvika tanga kushedzera vanhu tiita sei vanhu vebva ungana kuti timubate shuwa takaita saizvozvo saka yakakasira kutiona patakabuda pane chimwe churu pakatanga kumhanya kuti vanhu ndibva tangobudawo pachuri ndibva ndatanga kushedzera kuti uyo enimo uyo saka kumberi kwacho kwanga ari vakomana vafana vekwedu vamwe mumutuyoni vamwe vakomana vanga vari vakwidzawo kusaidi kumberu saka vakangotanga kungari vana adiki vakabva vangotanga kushedzera kuti uyo but vanga vasina chi vanga vasitorina vakura vanga vasina tomumuona saka iye ndokwaida kuenda nako vaziva kuti kune chi kune vanhu ndobva atena manje akudzokera kwaari kudzokera manje ndokwakaungana vanhu vazhinji vanga vakutsvaka vanhu vanga vakokorodzana vakaungana vachitsvaka kuchi vachitsvaka kumagadheni ndokwakadzoka vatanga kumhanyisiwa nevakomana kusvika anopinda mugadheni ava vana Jacobho vauya nokumhiri saka paakauyawo achida kunoti abude mumagadheni ayo takapinda mumagadheni ebudawo vaona ava vana Jacobho nemumwe munina wangu anenzi Edgar Chiruweniwo nevamwe vakadzi weko vemubhuku medu vese vakaunganawo chi ikokoko nevakadziwo vakabata zomba vachiita sei paakadzoka uko isusu vanhu vokuno kutanga taungana saka isisi hatamboziva senini hanambonge ziva kuti pane musoja vanga tichitaurira tifonera kuti tamumhanyisa tiwanda kuno magadheni pana asvika takazongonzawo apfuti kuita sei yarira first yekutanga yechi2 yakazorirawo ndo panga tatisvika taungana pariwo padhuze naiye because akazomuona akaona mafambiro akata musoja achibva mukati mevanhu uyu ndiye anga kunitsanangura kuti azoita step yekuti angakupfuurei imimi muri kumberi kuti azongomupfuura amira akatostika ashaya kokuenda tesitamuvharira zvokuti kana dai vanga vasipo zvedu pamwe vaimuona akafa nokuti vanhu vanga vane zvigumbu naiye ndima makatobata mapatsa taida kuti tingoita sei nokuti zuva racho iroro manheruwo masoja anga atombotaura kuti vafanira kwaChiruwe kwaVheremu tinoda kuvarova because havasi kuda zviri kuita vamwe kupota vachigaririra asi isaitya nyaya yekuti isusu takakura naye anetiziva ndisi vanhu vanokasira kuidentify kuona kuti uyo ndiye nhingi saka kana takamupotsa manheru iwayo aingodzokera inini wacho mubhuku anoita sei saka ndozvatainyanyotya kunyanyisisa saka takabva tati effort patamuona hatifanira kumusiya dzamara tamuita sei tamubata ndopandiri kuziro kusvika ipapo tisataenda kunana anzani Jacob tisataenda kuna Jacob pama-indications ipapapa iyo manje anochiburitsa paakataura kuti musikana uyu Charity kwakarembera wandakauraya pamwe chete nemwana wake achibvunzwa kuti kumapatsi awo akataura ega yekuti mapatsi ndakatora mapatsi anosanganisira mazamu emadzimai aya ameno nezvimwe zvaakataura pakabuda zita rekuti Chiruweni ndimana Chiruweni wachera ndinini Nathan Chiruweni akatotaura zita rake akazara kuti Nathan Chiruweni ndakaendesa kupa akangoti kwaChiruweni ndakati akati chimundiye uchidzepa nisanga sezvo ndandisinawo mafoni ndotoita kunzwa kumafoni evanhu ndakanzwa zvichinzi kwaChiruweni asi apa zvatanzwa zvabuda futi zvandaratidzoona mukoma Rutha mufoni yavo nhasi amene mubepa nawo andazoti ndiripi bepa nawo zvakunzi Nathan Chiruweni naGilbert Seketa
ndo akataura inini ndini Nathan wacho. ndimi Nathan wacho saka ndimi nemapatsi acho ndikunzi ndine mapatsi acho mbei kana kuzvitenda ina handizvibvume nokuti ini chandinoziva munhu weuye kana mukada kubvunza munhu womubhuku munomu kuti shamwari yake ndiani munoishaya kuti aindipiro tiri pakuti tine urongwa hupi kana kuti tawirirana kuti andipe mapatsi iwayo aya atora kupi anga atora kapana Charity aiwa ko ndandazviziva kuti auraya Charity here ndandazviziva kuti anouraya here. aiwa baba izvo yanya yenyu muri tu asika pari izi takuwanai muri mumunda vateereri vatora muri munda pamwe mairombera kuita mamuchiri machikwa sibakerera ifocho mairombera kuita mabhero akawanda. aiwa hatidaro zvedu nokuti tinoti simba rinobva mumaoko nemupfungwa. tingati apa pakutaura kwaaita hongu kune kumwewo tiri kumutorawo semunhu anonyepa nekuda kwekuti isusu takanzwa paakabatwa aitaura ndakauraya vanhu 5 chete mazana Charity akazobudawo kwese kwaakazoendesa vanhu kwesoko handiti nekwana Tadiwa naShe uko vese havanga asina kumboita se anga asati azvitaura vangangoti ndakauraya 5 chete zvinoti akanyepa pekutanga hatisi kukuchenesa hedu zvipari zvinezvi asi pamwe muchazodaidzwa nemapurisa vichinzi chiuyai kukoti muzozvipupurira muzoita sei asi isusu tiri kungotiwo taona mukana wekuti titaure nemi isusu hatizive mutemo ende hatizi kukusungai ende hatigone kukusungai asi ndo zvaakataura saka tati mune munhu azvidairire hatimazuva achitaura yepo akapondwa amai vake anga achizvidairirawo isusuwo tati muite sei asi munonzwa sei kana zita renyu richitaurwa kunzi makapuhwa imi mapatsi aya zvakusiyai muri papi? inini sofa isai nyuma padhuze pamuromo sofa apa ipapa so inini zvandiri so zvikundisiya pasiripo kubvira kwahama dzangu mucommunity kwezeta kana munyika nokuti inini sofa apa pandoraramawo nechikorokoza chokuti ndaenda pamaini yemunhu ndonoshandirawo ndapinziwo kana basa ndokuri kunzika kumaini ikoko ndokuri kunzi ndokuri kurombewa muguruve ndonyaya iri kutaurwa navanhu pese vanoti makorokoza anyanya ndikutaura zvekuti bva muvanhu asi inzwai mukomasilai imi mune bhizinesi renyu inini ndinoda kuti mushandi kwamuri kuti mundihorese ndinorombera here kuti imi bhizinesi renyu rifambe kuti mundihorese mari amainokauko kumakorokoza mune muchishandira vamwe vanhu ndozvamuri kuedza kutaura pane vane migodhi yavo toendawo tunosvika tetiwo isisiwo tiri gurupuwo nevamwe vangu tepinziwo basa senziwo kana taenda kumiro pesendeji yenyu ndeiyi pesendeji yemurungu ndeiyi after tabvisawo mapesendeji emaexpenses ese then isi kana tanziwo 30% then pa30% ndoyatoshaya nawo isu vashandi vega vega iye muridzi mainiwo netoro kana ari anga kana sponsor waripo otorowo percentage yake ndo mararamiro atinoita sei kana takambotiwo mumarikowa medu mudziso munomboenda tinomboendawo kunoyeredzawo apo nepapo zvoutiwo but this time manje muchisina mari yapesa imai padhuze pamuromo takuendawo zvomakomo zvarezi kuti vakabata timachi mamaini vechitipinzawo tokwanisa kuwana kuti tingararame sei. Alright, tingararame sei. Kubva pakataurwa zita renyu vemutemo vati vauya here kuzokubvunzai kuti wataurwa zita rako iwo? Vasati vauya. Aiwa tinodara kuti kana vachizvionawo zvino chokwadi vachazenge vachizokutorai vachizoita ma-investigations avo vachikubvunza iwo nenzira yavanoziyawo ivo. Kubatwa kwake saizvozvizvi ndichiri panemi kwamuri zvinorevei? Inini kubata kwake kwandiri nini zvinoreva kuti zvasunungura munhu wese even neni nemhuri yangu especially nini ndakatomboita takatombonetsana nawo vachitongwa naSabhuku taenda vachitongwa nenyaya yekwasekuru wavo kwazvitsva ndakasvika kutotemwa nemunin'ina wacho anonzi Love More ndakatemwa nditori nesikawo musoro akatonoipikira akaita community service saka zvezvinhu zvokuti inini mamanetsera nachii angabatira
ana Sabhuku nevakomana ana bamnini vake ukazvitsva zvombo vachibva pano vachiedza kumugadzirisa matukiro aitowana mbuya vake mukati memagararano. Ivo ambuya vedu vari paseri apa iva. Aiwa. Vamwe kwabamnini vacho. Nana bamnini vake vacho kwabamnini. Saka inini nandiri pamukomo wangu panext nepacho paaigara pandotaura pemwana wangu. Tabatangonza wewe varabuda. Saka ini sokungo wafana vakakurawo vari padhuze neni. Zvimwe nguva taitombovapawo mabasa maheji pamba pangu ini vaitombotema. Saka ndaitiwo fungidziro rafana ndakaita kuvatsurawo murunyararo. Vanonzwisisa vanogona kundinzwa. Iye wacho ndakamutsura akabata kamuseve sokauta nemuseve. Achida kutopfura vanhu ndakamusimudzira maoko ndakati enmo unoziva kuti unesungirwa nyaya yemanga-manga here pazvinhu zvinongotangira wakati ndakujeri nezvinhu zvemanga. Saka ndakatonzwisisa. Saka uyo ndichimusimudzira maoko kana kuti akafungidzira kuti ini ndakuda kuuya kunobatsira ava here ava. Apanga abatwa muchiuno naSabhuku. Panga ada kuti arigire Sabhuku pasi. Sabhuku abata vamubata muchiuno. Ava mwana vati mwanda indawedza kuita ndipango nonga chidina. Akatanga kuti ndokutema ndakatosimudza maoko kaunda. Ndangoti aiwa mfana usadaro. Izvi nemapurisa mukati zvinozopera nokutaurirana. Ndivangonditema akanda. Sataima vanojeka mubva chakachindurwa pamanza. Pakati pamusora. Ndotanga kubuda ropa. Mukatenda kuchipatara. Iye enimo wacho ndiye akabva anobata mufano wake. Svinziko yoyo wautema yana Mosa. Vane Mosa ndakatenda kuchipatara. Akasvika kuzoenda kukoti. Akasungwa akapika community service yake. Saka ndaitotyira naiyewo munhu wokutiwo aitiwo anovhunduka zvokuti haidawo zvokuti umuudzewo zvaunenge wamutaurira iwe aida zvake. Saka ndaita anogona kungondifungirawo. Iye anymore here kuti love more. Love anymore. Nepakazosungira pacho pakanzi pakasungirwa Dua nambuya vacho. Ambuya vacho vari kunzi wakashedzera saka zuva iroro kwaiva nemhepo. Vanhu vese kumusoro inditori panext nawo paya handatombozvinzwa. Asi imbwa dzangu dzakaita dzakahukura. Vafana vangu vachibva unoona bhora vakatopfuurawo ava vachitovheneka parapana vachiziva kuti chii chaitika. Takatosvika vakatorarawo pasina kuziva kuti chii chaitika. Pativo vari kunzi vakashedza vacho vanga vari pamba pakarara kuti churuweni. Hanzi munhu wacho akabva adaira. Okay. Saka akashandisa triki yekuti nokuziva bosi aitoziva kuti ini ndakabuda handimusiye. Plus inini chaikunditya aindiita sei aitondityawo tokoti muno mucommunity kuti tingati pana munhu aimunyatsomutya kuti zvakati taimuziya iri mbwende. Ende zvokuti tizoziva kuti ndo zvakuitika zvimwe zvizvo zvatungonzwa takati kana achinzi ariye pamwe akangouraya hama dzake idzi asi ko vamwe vesava especially ini ndaimurambi kwezi noumbwende wandaimuziya arika handaitarisira saizvozvo. Maitomurambira sezvo ndakakura nababa vakewo tichingoona ndizvo zvaingoitika makuriro vanhu vangokura tichitoona. Ende kwandiri ini ainge asitori naindirespect ini ainditi dead. Ndakamuti Sawira airamba kuti Sawira ainditi dead. Madzimai angu akamuti Sawira airamba aiti Modzi. Kureva kuti kuti mama. Modzi. Saka handaitombofungira saizvo but handikuti inisokusungwa kubatwa kwakaitiwa saizvo zvokubata kwatikamuita kawo. Ndofunga tingati tasununguka mune zvakawanda. Asi especially nini handina kusununguka. Nokuti kana matsvagiro angu amira dzimwe nguva ndikutecha kuti kana ndikasumuka ndakati ndibude ndiende samweyo kwandabuda ndikaenda kuti ndinotsvaga pamwe vamwe vanogona kungoti ndiye uyu votondikwadza kana vendiurova vendiuraya. Kana kuti ndakabva pamba mapurisa uya otanga kunditsvaga nyaya iyoyi vasviko kuti vanyatsobata chokwadi ndizvo here vondishaya vonditi ndakatiza. Saka inini handishaziva zvokuita zoti nditori paNorway ndichitokumbira kutika dai paiva nemamwe mainvestigation anekasira kuitiwa kandisunungurwewoka ndione kuti nini ndingararamisawo mhuri yangu sei. Zvotondinetsa.
ndingararamiso mhuri yangu sei ndokutaura kwaChirwen anova munhu akaitwa name drop na animal zvitsva paaitaura kuti mapatsa aCharity ndokwandakaendesa ndiyei ari kutaurawo inyaya iri mukoti regai tiisire pano tichienda kumberi asi shungu dzake nekushungurudzika kwake makunzwawo unofunga by now angadai asina kuuyawo pamberi peTV atoti semunhu ari kutobatanidzwa munyaya ingadai akatotiza kuti nyaya iya tingangoti ngadai akuti chabvondoka chatakaita naAnimal tiri 2 zvisinei rega tipfuurire mberi timboenda pana Jacob tichadzoka kwamuri Jacob ndizvandika mukoma Jacob mambutaura paya paya kuti makakurira muno Animal muchimuziva munharaunda yamuri muno mavelemu pakanga pachitaurwa nemasoja vachitaura kuti vanhu muno muri kutiregerera makazvitorawo sei? Ya zvechokwadi zvakambotinetsei nekuti pamapatrols mamavillages kubva kuna Namusika kwese kwavaita mapatrols mayouth nevarume vechidiki vese bose vangoti wese ari under 50 years ngaite mapatrols saka isu vagari muno mavelemu takati nonokei kupinda muprogramu iyoyo so taitya kuti mukomana uyu titore vanhu vaanoita vaanoziva kuti pakufamba ikoko anogona kungoti vandira makada kutaisa muno mukona pane maheji ese aya saka anogona kunge akativandira imomo semunhu aitoziva nzvimbo dzedu dzemuno anotoziva kuti vanhu vari kufamba apa ndiJacob ndiLuther ndichafesuka ndiChirwen saka taitoziva kuti patine chitendera vatoziva kuti kumba kwavo vanhu hakuna ariko ona ataka ikoko saka taita sokuti taingoda ngochengetedzawo mhuriwo tichingotio sisi masoja ari kutenderera bozi vaitenderera usiku isi taizongoziva kuti tinenge chingobatsirawo neinformation ikataita sei tamuona bosi pasecurity apa zvechokwadi munhu aiuraya isu tisina kana pfuti pamwe pacho paityisa mai kuti unongochingofamba mara kuona pacho patakazomhanyisa ipapo zvinhu zvinokwaza zvataita nomatemo machichi but jaira kuti munhu muchitsvaga munhu wamusiuziva kuti ari papi aona kuti ngokutangira oita sei kuataka saka mapatrols zvechokwadi takanonoka kupinda mune zvaari makanonoka kupinda mune zvaari asi tiri kunzwa kuti masoja aigara muno anga achigara kupi pachikoro paRuvinga angari paRuvinga Animal ari kunzi izvoni taimuziva muno ari Mbwende ndomaonero ako here ichokwadi aitove Mbwende zvoti kana mai vaakatanga kurwisa kumusoro ukachitanga nyaya idzodzizi makatovaona miri wavo munhu muslimu zvokutoti but haana chaakwanisa kuvaita vanotonzi vakatota simba rokutoti vakazokumzawo kushedzera ndobva vazobatsirwa but munhu wokutoti even kana imupa muri ipapapa asina na chombo chaaimboningira maitongomubata nyaya yaamai ava ndevapi vavo uye yakamira sei yakaitika rini akatanga kurwisa ivavo akatanga kuvarwisa here aida kuvabata chibharo here aita sei semazira amunoita imimi mai akavainga aida kubabata chibharo bozi akavapindira mumba vakavata vanonzive kwani ivavo kwaChipungu kwaSvembele village ndezverini izvozvo zvakaitika kwaSvembele village izvozvo 1st of November 2026 2025 2025 mamuchiri muchirimwe pa muchandiregerera 2025 muna November munove ndoma anga atomazvirika zvekubata vanhu izvo taakuziva nenhoroondo yekuti ana Charity vanga atovatora upenyu hwavo kudhara asi imi kuno kumaito muti Mbwende panguva iyoyo taitongomuti Mbwende vakapukunyuka sei amaya maya vanonzi vakarwisana mumba saka mune kamwana kaiva karimo ndokakazobuda ndopakanoshedza vakomana ipamba ipapo ndopaakazobuda akatorwisana nemukomana wepamba ipapo akazongomukurira hwake asi zvokuti angadai akatobatwa vanhu vakatozongana atobatwa kare mukomana haana sei akuvadzwa here haana kukuvadzwa akazongotizwa achimhanya kumaminda vakaziva sei kuti ndiAnimal munhu wavanotoziva bosi village iyoyo haisi parefu nepanapa haisi parefu alright akatosiya bhachi rake ipapo pakurisana kwavakaita zvoti vamwe pavakazobuda vomuvillage yanga atotiza hake saka apa vanhu havana kunyomboda kuita serious nazvo akangoti pamwe semunhu asinawo mukadzi munhu aida kungoitawo zvokungozururira zvezve tasingatorizivi kuti anga atotanga nyaya dzake dzokuuraya vanhu kumashuro achibata futi chibharo tasati atombozviziva alright imi musi wa3 muri kupi indayo kumba kwangu noise makatanga kuinzwa muri kumba here ndayo pamba ndakagara hangu pamba sizvo kwaipisa vangu nezuva rakanyanyisa saka ndakazongonzwawo mumwe wepanext pangu mwana anonzi Beti chafesuka mwana waLuther
vachishedzera vachiti pane noise iri kuitika kuzasuku saka time iyoyo ndopatikanzwa nemawisuzi ari kurira mosi handakapiwa mapito nevemutemo kuti kana pangoita anything isaine kuratidza kuti mukomana awanika time yandikabuda ndopandikanzwa mawisuzi neruzha ora ingoti anymore saka pakubuda kwandikaita haangasiri munhu wekuti sezvo taiziva kuti munhu akauraya woti ungabuda wakabata katsarapo aya wotobuda wakabata zvombo ndakatorawo mupini wedemo mumwe wangu akatora chaakatora tichimhanya tichidzika nomumaminda uku kwaikaravhetwana naLuther Chavescava ndakaona kuti pachifona ndakwanisa kutaura naye ndakangorama chiteera kwaenda ruzha then takadarika nepane vana vekwabangira nokwanyamaka vakomana kuprimary vaifudza mombe takabvunza vana ava tikati mamboona zviita zvakanzi atodarika nepanapa achienda kumagadheni takatateera ikoko ndotazoona kwana uyu Blessing Morris ndio akazoita munhu wechipiri kuti pahumbo akati zvichokwadi enimona ndakatoteerera naye asi magadheni ndazomushaura kuti afamba sei so takasimbisana nevamwe vedu ipapo tikati varume enimo kana achiuraya haasi kuzouraya tese achauraya munhu 1 pakati pedu apa hanzi Q 1 to 710 saka tikati ngatipindei bhosi magadheni kwacho ikoko kune zvimalantana haachashanda magadheni wayo zvimatsime miti tikati singatipinde imomo titsvage malantana nezvimatsime imomo tiri mukati mekutsvaga kuno mumwe anonziwo Edgar Chirweni munin'ina waNathan uyu akabva wana tsoka yake yatsika nemurodhi ndinoda kuti munhu atokrosa aita sei akabva atishedza akati varume yamone tsoka yaenimwe aenda iyo tsoka ihombe here iringonzi tsoka tsoka yake semunhu murefu ane tsoka hombe asina bhuzu ihombe inenge dzedu idzi wo iye nyichi size chimi ndopfeka 10 mupfeka 10 asi akakupfuura here isei kumberi mukomana ainhonge uyu tirangomezhawo isati naona paakatsika i10 asi yake inotipfuure wapa ndobva yaonekwa muvhu kuti apa atsika apa so dai makabvisa bhutsu mainzi ndimi futi mapfuura so taona tsoka ye tikati mukomana anogona kutirasisa kuti asokunga aendawo yadzoka achipinda magadheni ndopatikadhivhaidha ndikati vamwe ngavachiteera kuenda tsoka vamwe tosari tsvaga mumagadheni vanhu vakaenda osana Chirweni vanhu vamwe vanga vatoenda kwangaenda nguva iyo ataimutsvaga mumagadheni anga atoenda anga atodarika almost a kilometer ave nematactics etsuro ka tingati ave nematsuro tactics because tsuro inohwanda tsuro vakangwara mukomana iyo zvokuti anga atoenda so tichimutsvaga kudaro kwatosvikawo mota yanga ine masoja sezvo vakanga vaifonirwa naChavescava ndobva vabvunza kuti saka matodii vanga vada kuti tichibatsira nawo zvechokwadi takati michifamba makadai munosvika rodhi inonzwa Chamchek Industrial uku mopinda muIndustrial munanga nokusaidi kumuseka then moatakawo muchibva nekoko isichibva nokunoku tomuvharira pakati apo nguva iyoyo mota ichangofamba kudai ndopatikazonzwa vamana vanga since vanhu vairidza mawhistles vekumuseka vanga vatoziva tipi toti kwaurira mawhistles kura kuti mukomana aita sei aonekwa vakabva vabudawo mumamisha kwavo ikoko ndopavakamudzora kudzoka kunoko saka haana kuziva kuti kuno kuvillage kwaabva kunoko kwazosara kwabuda vanhu maybe akangoona uyu Morris yeti akangoti ukwasara munhu wano ika ndichidzokera mumagadheni ndopinda mumagadheni asingatoziva kuti kuno kumagadheni kwacho kwese kwatozara vanhu ndopaakazodzorwa nevanhu vanga vari ukuku achidzoka achimhanyiswa nemusoja vanhu vanoti akabudikirwa papi bcause akabva adarika negadheni raRomeo Bangira ndobva apinda mugadheni nderavo kagadheni remapetersol rezvimagwavha zvakatema saka aimomomo musoja taingori panapa napo pedyo apo tamonza futi bcause necamouflage yawo negreen yeye ndopatikachioka saka pane musoja apo panapa first shot akamupotsa here ndebvazi murwani second shot zvoti nguva iyoyoyo vanhu tandatokomba gadheni rero zvoti kana mabudiro acho hapana kwanga achitomboenda ndine mumwe anonzi Christopher Guwa nguva ndinaye pataisecha muzvimagadheni anga ane musvatinga wedemo kuti mabatiro anga akariita akamirira kwaira anobuda nako mukomana ikoko ndoona so kuti mukomana uyu zvongwa idionza aenda ari mupenyu but nechimiro changu chiripo
umombo wese waazobudisa vanhu vakauraya ungadai usina kutombobuda bosi taida kutomuuraya taidosvika kutoti akangotitangira chete achauraya munhu saka taida kuti atiurayiwe kana munhu mumwe chete saka taida kungoti isi tikwanise kumuita sei kumurwisa zoti mubate takagona kubata ari mupenyu asi akatirwisa taida kuti taitomuuraya because hataiziva matactics akaanga anawo semunhu watakatovhunduka kuti ndo zvaari kubva musi wakatanga kuita zvaakatanga kuita. Imi mutipane vakazomutakura ndanani because tinozoona vhidhiyo manje akatakurwa achiendwa naye kupi kumotikari achivhoswa kukandwa mumotikari. Akazotakurwa nemasoja nana Luther Chafesuka nokuti pakati pedu ipa pana vamwe vakomana vekwana Bangira nomwe kwana munin'ina wake kwana Zvitsvaye masoja asi vanga vangouya kuholiday since yange iri holiday vaiva vari musivhi vanga vangouya kuholiday but akatonge vanga varipo futi ipapo nana Chafesuka ndobva vazobatsira nemasoja kumutakura kunomisa mumota. Alright, ndiri kuuya kwamuri ndichipedza pane mimi kuzobatwa kwake ikoko kwamuri imimi zvine chirevo chipi munharaunda yevanhu vemuno mavhelemu? Sakaona takabatsirika zvikuru nokuti mukomana aitoziva mararamiro edu kuti pamba apa panogara vakadzi chete hapana uchirume aripo pamba apa baba vapo vari kubasa uye saka zvava zviri easy kuti panguva ine anga asati ambouraya munhu nharaunda medu but semunhu anga kutoziva kuti kwese uko ari kudzingirirwa kureva kuti zvava zvaa easy kuti ave ataka muraini medu uye taitotya kuti zvibage zvakasvika pakukura tisati tamubata aitipedzera mhuri uye makada kutarisa pacho pandataura kuti akadzingirwa akatodarika nepane vana vefudza mombe zvodai akangoita mweya ungosiya akangovabaya nemapanga taura kunoko angadai akatoita sei saka taitotyiro zvikairo vana vedu kuti muminda mavanofudzira mombe omo aigona kuzongoerikana angoita sei avauraya. Ane chinja akawanikwa anacho here tambozopai pachinzi ave nepoto achitanga kupinda muvhileji munomu pane chimwe chinja anga anacho here chatingati weapon musi wa3 we vakatanga kumuona vanti ane simbi anga akabata asi paakazopfurwa handira kuzoona chaangabata takazongoona kasaga kehupfu kanga ari kaempty kakapetwa kanga aripo ipapo kakasina chinhu ufungwa weapon iyi edha akaidonhedza here paakaona kuti pezvo zvinhu apataiti paakazopfurwa handira kuzoona weapon yanga akabata asi at first paakatanga kumhanyiswa anonzi ane simbi refu yaakabata yaimhanya nayo. Luther, paakazobatwa apfurwa manje apa apo makwanisa kuchisebera padhuze musati mamutakura izvozvo yaivepo yaibudisa mashoko ekuti naiyewo akatanga kutaurawo here? Ipapo paakapfurwa adonhera pasi iye anokwanisa kutaura noti vanhu vanga neukasha kuda kumuataka here futi ipapo apfurwa kudaro saka iye angangori pasi angarara ndopaakazosungwa netambo dzebhutsu ndopatikasvika mudhuzewo but atoti masoja bhazi totanga kudispesa vanhu but akwanisa kuzoti timutakure kubva paari panga ari papapo taakunomisa motikari yanga ine about 100 meters away taakumusumudza ipapo tichibatsira nemasoja but amusvika kumukanda mumotikari mweme but amukanda mumotikari tamukanda motikari but asvikawo but ajambira motikari imomo but amutakura kubva mumagadheni ikoko takananga kwanga kwakabhesa masoja pachikoro paruvinga tasvika paruvinga paipai ndo paakatanga kuzovhunzwa kuti iwewe wakauraya vanhu vangani anzi inini vanhu vandikauraya ndiwandiroziva i5 hama dzangu ari motika paruvinga ndipaivhunzwa asi ndakauraya vanhu vakawandisa ndo paakasechwa muhomwe akaonekwa nekabhodhuru kanga nako keblack so kanga nemushonga wanayo mushonga wanga urimo netambo waya yakakoswa so yanga anayo yanga iri muhomwe ndo tofungidzira kuti ndo yaishandisa kuita sei kuurayisa vanhu but iye akanyepa kati musi wacho ndaida kutozviuraya pandikaya muvhileji mavheremu asi waya iyoyo ndo yaishandisa kuita sei kuurayisa vanhu. Pane mashoko mamwe akambobuda ekuzviuraya ekuti akati mapurisa amubva makandibata nekuda kuti pamunozondibata ndinenge ndazviuraya nekuti aiziva kuti nyaya dzake dzakawanda
kabhodhori kako kana kane mushonga tiri kungoedza kungofungidzira kuti pamwe apa azvinenge pfungwa isina kuzouya kwaari nekuda kwekuti akanga achitoti kana ndangoonekwa kuti ndinofunga ndakuda kungochizvipedza upenyu hwangu ndobva ndanwa mushonga sokunwisa kwaaita vamwe mushonga yaanga anayo. Hatisi kuziva, tiri kungofungidzira. Ndimakaona mushonga wacho wakanga urimo, wakanga uri liquid here kana kuti wakanga uri midzi notinonzwa futi kuti zvemishonga izvi zviri maari. Mushonga uyu wanga usiri liquid wemushopu chaiwo. Mushonga uyu wanga uri wechivanhu, wanga waita black so ndiwo wechivanhu. Okay. Hatizivi kuti waishanda chii, nokuti ipapo vanokwanisa kubvunza kuti mushonga uyu wanga uri wechii. Saka mushonga uyu wanga uri wechivanhu. Alright. Hatizivi kuti aishandisa chii. Alright. Right, izvo taakuenda pama handina mubvunzo wandiri kukubvunza. Mune motoda kungoti ataure nezveupenyu zvaanonzwisisa zvatisina kutaura nezvaanimal. Tichitanga nekuna Blessing ndizvo? Kuna Blessing. Tichitanga nekuna Blessing, mupei microphone. Munyaya yese kuitika kwayaiita kubva pekutanga kusvika iye zvinezvi, ndezvipi zvamunoda kungotitaurirawo zvatisati tambonzwa nezveupenyu kana kuti hwaanimal kana nezvemumhuri yemazvitsva? Ndotaura ndichiti kubva animal zvitsva abatwa, makesizi ekufa kwevanhu ka mashoma. Saka tiri kudzokera pakuti tine 0 death cases kubva paakabatwa, kunze kweyakaitika asati abatwa yekufa nhingiririke kwaSabhuku Chaora. Vakaurayiwo nehama dzavo, vana vemunin'ina wavo. Pfurirai zvenyumberi, tatangoti ipapo tipajekese kune mhuri yeZimbabwe nokuti ingazotofamba ichitonzi kune yakasara ichiitika, asi yakakliwa. Sofa apa asisina kana makesizi ekufa kwevanhu mushure mekunge animal zvitsva abatwa. Saka ndoti mhuri yeZimbabwe pari zvino yati sunungukei. Kuita kwake kwese ikoko nekuuraya kwaakaita vana vambuya vatiri kunzwa kuti vane makore anopfuura 100, ivo zviri kuvashungurudza zvakadii ambuya? Mbuya vakabatikana sokuti kana kutaura kwavo cheko kana vakagara so unotiita kuti wakataura nyaya chaizoka vandizoita zvekuvhundukira so kuratidza kuti zvichiri pai, zvichiri mumwoyo zvisati zvaita se zvabuda, zvichiratidza saini yekuti ase yekubatikana kwemuchembero, nekuti vakaurayirwa mwana wavo nemhuri yavo, tongoti mhuri yes. Saka tomboti atmosphere iri mumhuri mekwazvitsva yakamira sei? Mhuri yekwazvitsva yakabatikana. Zvasvibisa zvakadii zita sekuzwa kwaunotaiwo semuzukuru? Zita rasviba nekuti kana ana gugu vangu vaya varoora chavo vemazvitsva vari kuti vakapinda kana muguru vangonzi maizvitsva vari kuunganirwa neruzhinji vachinzi ndiwo here wekwaanimal wacho vavava. Vamwe vakinzi handimi maibikira chichi, saka vakabatikana nenyaya iyoyi. Iwo mashoko acho ndo zvaanotaura kuti animal aipota achiuya munomu achibikirwa mavhelemo, nekuti ndo kune vanhu vaanoziva, kuna nasisi vake. Handizo ndiko kunoko here, kuna nasisi vake aiuya achibikirwa, achidzokera achienda achipuhwa information yekuti tako mavhidhiyo aya eSly Media TV isu takatopuhwawo warning kunzi ndichavapedzera, achitaura kune kamwana kamusikana kakapunyuka kaya kune kwaifudzwa makudoko, nemukomana akanga achifudza makudo aya. Ndanzi ndiwo kwani? Majisarara. Iye akanga abatwa. Titaurire ipapo. Akanga abatwa anonzi ani muzukuru? Zita utarese. Andirizive zvangu bari muzukuru wake. Akadzoka ari pakati pedu. Ari kuraramawo sei kana muchionana naye? Sofa asati taonana naye. Musati maonana naye? Nokuti vari kure chaiko kumakomo. Vari kumakomo, asi pane ukama zvapo. Pane ukama hwakatosimba. Alright. Tatiri kubvunza kuti atmosphere yakamira sei muchitsanangura kuti zvakunyadzisa kufambawo nezita rekuti zvitsva? Hama dzana amai vangu ana amai vangu vacho chaivoka vakabatikana chaizvo, nekuti kana kutodedzerwa kunzi zvitsva chaizvo paruzhinjika vanotobatikanawo nazvo nebasa rakabatwa nehama yavo. Alright.
tinotenda blessing. Saka zvaitondikadzisa kuti pese pari kunzi kuti kwese kucho ari 1 ari kuuraya vanhu more than that avashosho aivauraya chirudzi zvaitondinetsawo. Saka ndinoti ndakazofarawo zvangu kuti chokwadi chabuda pachena sinsiwo kubvawo iye abatwa. Akunotinzwe kuti kune imwe kesi sinini zvangu asi ndanzwawo kana kuti kune makesi aya kunzi kwapondewa munhu kwaurayiwa munhu. Saka ndiri kufarawo kuti Mwari vakapindira vakatiwanisa simba rokuti tikwanise kubata munhu nevo Mwari vakamutenhera kuti aiwa aende kune vanhu vanga vasingamuchi. Ichokwadi mamwe mabhuku mazhinji vanga vakutomutya than bhuku redu rineri. Zvokutomutya zvokuti kana kumuona apapo kapo vaimutya asi bhuku rineri hataimbomutya. Zvokuti wosinziwo paakangosangana nevakawanana nawo kuti aonana navadiki vachingoripota kuvakuru. Vakuru vakatanga kupinda muAsian. Hamisi mukuona kuti uyu anenzi Morris uyu akazomhanyisa amuona akubuda kumagadheni mayadhi ana sekuru kwana bangira kumusha kwa sekuru ake. Amuona kumaminda ayo amuri kuona ari kukokwayayo. Akatanga kumuteera ari egani. Atisiita kuteerwa nebvumo nemusikana wanzadzi yake kuti enda unomupa bvumo anokwadza. Aitoti nini aiwa ndakamusvikira ndiri 1 nditomurigira pasi ndakwasasvika padhuze ndikumupedzera semazira aimuita sei. Saka zvikadzi zvaitoti kadzi asi tinofara kuti Mwari vakapindira vatisunungura asiwo saizvozviwo kune vamwe vachiri kuchema vanenge inini nyaya iyoyi yakutondishungurudza zvokusvika pokuti kana kuti ndakati inini kana dai ndaizivana naye ndaita effort here kushedzera vanhu kana kumumhanyisa panganzvenga pandamuona kana aoniwa nemwana wangu dai kana mwana wangu anga asingazivi here madhira ndikamukurana mumba medu. Zvinhu zvingondishungurudzawo nachitongokumbirawo kuti dai ndasunungurwawo kwanise kuchengetawo mhuri yangu nemasvagiro andinoita sei andinoita. Ndiri munhu anotsvagawo dai ndasunungurwa ndokutaura kwemwanakomana wokwachirweni akataurwa naye kuti aiwa ndiwa ndakapa mapatsa atisi kuziva kuti akazvitaurirei. Tinezenge tichinzwa munyaya yedu ino. Rambai muchiteera paSly Media TV. Kumagumo kune nyaya. Regai tione tinzwe mukomana kekupedzisira. Ako mashoko atisina kutaura nezvawo auda kusiyira kumhuri yeZimbabwe pamwe chete nevanhu munharaunda kana yemuno mavelemu uda kuti kudii? Ndoda kuti hangu kumhuri yeZimbabwe pari zvino tanga mumavelemu mavileji akapoteredza kuti tasununguka papa tanda kutotyira vana vechikoro kuvhura kwavaita kuti vachafamba sei. Kunyanya tino vamwe vana vanobva kwana Muchiwa vanodarika nemusango muna ndomaigara anymore. Vana vanoyanga vachiuya kuprimary tanda kutotyira kuti vana ivavo dzidzi yavo ichakanganisika. Zvino pazvava apa tatoziva kuti vana vakuenda kuchikoro vakasununguka. Tinoona kuti kana kumaminda vechikadzi chaivo tatoziva kuti nyange nguva anokwanisa kungoenda kumaminda. Uye zvinhu zvakaoma kuti munhu anovaka imba yake otadza kurara imba yake nokutya mumwe munhu. Vanhu vakadzi vazhinji vanga vatotama kurara mudzimba dzavo. Vanga vatonorara next door vakaungana imomo. Saka zvinhu zvakaoma kuti munhu anosiya imba yake achinorara panext door. Asi pari zvino vasununguka. Hongu vamwe vachiri kutya havo vachiri kungoita mazuruko asi nokubatwa kwaitwa anymore. Toona kuti zvizhinji zvinhu vanhu vasununguka. Kana mumachechi vanhu vakwanisa kuenda vakasununguka. Mabasa kupi vanhu vaita sei vasununguka. Uye vairaramawo nokutsvagawo chikorokoza mumarwizumo vakwanisa kuchienda vasununguka vanhu. Nokuti mukomana wacho anga achityisa zvechokwadi. Anga achityisa zvechokwadi. Dai manga muri mijaji ndimakakura naye muno mazvunhu wake mazoziva umbwende hwasubtractwa kwani edition yehugamba hwokuuraya vamwe vanhu vasina mhosva. Ndimi mumanzi, ndimi jaji, ndimi mutongo, ndimi muri kutonga, ndimi magistrate. Maimutongera chimimi makore mangani kana kuti otaura imega tichipedzisa chirongwa chedu chinechi? Daenda vejaji mukomana uyu hambudonzi makore mangani adangotongerwa rufu zvova zvatopera. Ngatende pana Chirweni. Mubvunzo mumwe chete maimutongera chii? Haina ndiri jaji ndaingomutongera rufu nokuti ari kutoshungurudza nanhasi tasemune nyaya yake yakutobata nesu tese tikuti iye ngaabude pachena sekubuda kwaari kuita pakuuraya kwaruta vanhu kuti
zvinhu zvake zvifambe zvakanaka, asabate vamwe vanhu, asatibate kuti sisi toshungurudzika kudai, zvokuti kana ipapa ndangofunga kuti ko kana dai ndakasvika padhuze naye Mwari akandirotesa kuti munhu achazokupenda saizvozvi, kana zviri izvo zvaiye ari kutaura, nokuti nhasati ndazvinzwa, ndongozvinzwawo mumasocial media nehama dzangu dziri kuzviona zvinditumira zvindiudza kuti zvanzi zvakati, asi zviri kundibata zvokuti kana ndakanzi inini ndanzi gara apapo ndimujaji, dare rapuruvha kuti inini shuwa inini handisida kuzvidhifenda, ndinoda kuti dare ripuruve kuti inini shuwa ndiri clear, kana ndichinzi ndapiwa unzi ndimutiwo inini ndine mutongera rufu nonyaya yekuti wana akauraya apachidoda kuramba achiuraya achiti ari mukati meusungu, nyaya yekuti atouraya upenyu hwangu nemhuri yangu. Atouraya upenyu hwangu nemhuri yangu, ndokutaura kwaChirwen. Luther, dai wanga uri jaji? Dai ndiri jaji ini ndaitoti dai ndaitomutongera rufu kuti zvobva zvavharana zvakadaro, kuti akashungurudza mhuri dzakawandisa stereki, dzimwe dzasora dziri nherera vaichengetwa nevanhu ivavo vakaurayiwa, saka akashungurudza mhuri dzakawanda nevanhu vakawandisa stereki, aifanira kufa. Blessing, ndiwo wanziwo sekuru vako tazovabata umbovazvipira vega ihama yako zvekare, asi wanzi ndiwe jaji, nokuti mupurisa anokuronzi ndaunobata amai vako kana vachinge vaba, iwe ndiwe jaji, sekuru wako aripo apa. Inini dai ndiri jaji ka ndaingoti upenyu hwake ka ngaupfuure zvake, nekuti vanhu vaakapfudza wakaoka vaidawo kurarama sekurarama kwaari kuitawo pari zvino, nyange ari pausungwa. Tinotenda pane zvinoda kuwedzera. Ndopedzisa nemubvunzo zvivindi zvako iwo Blessing zvaibva kupi uchiteera munhu wauri kuziva kuti iwo ari kuponda vanhu, uchimuteera uri hwane, dai pasina futi ana tsitsi wako vakazote kutondo ngaakachidzwe pfumo? Zvivindi zvangu inini ndezvekuti munhu wandakakura naye, saka ndakagara ndichitomurova ndichimusaiza futi ipapa saka time inini yandakazomutswa namadhamu wangu inini ndakarara muimberi pakona apa vakiti zoni barozi anymore. Time yandakabuda mumba umu iye anga akukona uko ndamira apo ndandisina hembe mumaoko, ndandisina kana hembe, ndakabva ndamutevera ndakangomaona ndaita zoni pano ngokwana 800 meters ititasi ndimubata, because parodi pacho anga asiko futi maimusiya kubva kumhanya anga asiko, anga asingamhanyi. Kuzvezvi pakuzotsvagwa nevanhu kapa panotone mbiri yekunzi aimhanya kunge mhepo, kuhwanda ndokwanguri paari, nekuti vanhu namba zhinji chacho toti security yaimutsvaga yaimuziva, yanga isingamuzivi, saka vaigona kumupfuura, vaigona kutomupfuura otherwise pamwe aitodarikana naye kupfudza narodhi, nekuti dzimweni dzenguva zviri kumbonzi zoni aibvunza vanhu futi zoni anymore zvitsva munomuziva here, iti tanga kutotaura navo vanhu achivavawo ibata chi information yekuti sochi haasi kuziva, havandizivi, saka aitori safe mukusazivikanwa kwakeko. Saka patakazongomhanyisana naye kusvika kumagarden uko, kana pandakazomuona sisi vangu vakizondipawo bvumo ndichizomuengawo paanga akumhanyisawo nemunin'ina wangu nakudza naye bangira, takarana face to face ndichibvawo nechirodhi chekunoku kumagarden kunoku tichimuteni momira ndakabata bvumo, ndopa akamira, ndopa ndakanzwa futi yekutanga ichirira, yechitupa yakazorira munhu angatova pasi, nekuti tanga tatomubata nakudza naye bangira, yakatozorira musoro wake uri papi, uri apa pangu atori pasi akarohwa makumbo chiyekasa musoro kupi kumadokero, aitori mumaoko, atori mumaoko, yokuti pandakazosumudza musoro ndakaona Edgar Chirwen atosvika, anaziva naye mushonga vakutocerebrate aitizonichi tamubata futi makainzwa kuti yarira, asi hamuna zati yapfuura munhu wamakabata? Handina nzeve dzanga dzatovhara kudhara. Zvinoitika nenoise panguva yacho iyoyo ndopati takangonzoni vakomana mafoni hatisuda mafoni panapa, vanhu vatovesa zvimafoni zvavo muhomwe, papanzondirati ane tambo ndiani, ndopa ndakaona mwana waChirwen Nathan Chirwen achipachi musoja achitambo yeblack so abva asungwa pai makumbo, papanzoni imwe tambo kudza naye abva abvisa tambo pabhachi rake abva pakaitika chiitiko ichocho papasina vanhu vazhinji, pakazosumudziwa kubva papfurirwa chisose panapa nepane mota iyo, ndopakazoungana vanhu kuti vanhu vanga vasara
kana ukasara kumamindo. Alright. Hapana kana kutora nguva vakomana ndo vakazomusumudza masoja nekutomisa mumota. Nokuti ruzhinji parakazosvika kubva kuseri kumaminda uko munhu anga atokanda mota aenda. Mota yemuseka chaicho yakabva nekumuseka uko neyouth yekumuseka yakatotangira vanhu kusvika kupi vasina kusvika paground chaicho ndo vakatotanga kuenda kusvika kuguruve. Vakatoristana kuti ningi 31 chivanhu vakatasi vakanyorwa pai pasi. Takaona basa ratopedzwa kuguruve izvo. Pachibvunza information izo nemunhu paitika zvipi nezvipi vanhu vakubuda mukembe memwe. Vanhu vanga vanozvinyoresa kuti tisi tambata. Ava handana ndini ndamubata. Saka ndinongotenda mhuri yeZimbabwe nekuti vanhu pavakazosvika shuwa kana patakabvisana kunokuwa Jacobo Jacobo na Nelson Chirweni ndakatanga kusvika pandiri ndakamuratidza tsoka iyi. Nelson Chirweni abva aningirina pai ndovanozonimimisano chisara pana mata satresai tsoka ndazonimichimayo magadeni uko ana kuenda kumunaro magadeni tafamba ana Jacobo vasvika napeti wisi wichirira. Jacobo atozonatangirei pagadeni panapa tichimutsvaga tichidzika kupi ini ndakatenzwa nungo dzekuti ina ndichada kuita se kudzika uku. Jacobo akati aiwa murisati dzikei uku kumanimi nguva diki kana mai wini ndipo vakasvika vanhu vatoita se vanhu vatenda kuseri uku pampasaro akadza shomanini ndakati ainda kuenda kuma ndisina kana kupfeka hembe. Ndo amai wini pakandirwa mbama musana wati ndoti setira akadzitega panapa ko akabuda mumaheji makatitema. Ndakati aiwa ndopatakazinozoni uyo uko time vanozozoniwa vanhu vachiri kuseri kwako inda ndatomhanya kuenda kumagadeni kwana mbuya vacho. Ndipo ndakaona zvichimhanyira nani nakudzi ndovazi uyo modhisa nguva diki ndopaya vanditi zonobvumo izvi ndandati muinga ndakati achiuya kuya haindiona. Saka time yakazosvika pazvimagwavha aka futi yekutanga pandakainzwa handakana kuona musoja ipapo. Ndipo ndakati zoni momira apa ndobva amira ini ndakati sei ndakabata bvumo. Time yakakona chingokona achingusa musoro pai ndipo ndakati sei ndakaumbatira ndikuona kudzi asvika abata makumbo munhu ari pasi. Panguva iyo ndipo ndakanzwa futi kuti munhu ari pasi. Panguva iyoyoyo ini ndasina kupfeka hembe. Musoro wake wanga usingaoneke makumbo ake anga asingaoneke. Kwabva kwaya musoja akindirwa bvunza achifunga kuti ndini animal. Edgar Chirweni akati zoni mukuru wamunhu akakubatirai munhu mari wamunhu asiriye. Koniwewo mukuru wedu wemayouth emuguru wemunomu akazongosvika abva angonzwa information iyo hapana 2 minutes abva asvika vati ko mukundoera muyouth wangu sei. Saka nzaiwa zvinowanika chichi munin'ina wangu kuda ndopa akazobvisa bhachi rake rewekisuti abva ndizoni angokoma oichi bhachi. Chirweni anotaurwa ndofuti vakataurwa kwaChirweni ava ndo vamwachete ava vakataurwa kunzi ndokwandakaendesa mapatsa kureva kuti haasida kuenda ega aroza kuti ndo vamwe vanhu vakandibata. Aiwa vanhu vamwe chete vanhu vamwe chete munin'ina akuda kungozviwa vamwe vokuenda navo. Munin'ina waNathan Chirweni iye ari ipapapo. Saka inini ndongotendawo zvangu mhuri yeZimbabwe kuti sofa tasunungurwa kunyanyanya mavhelemu nemabangira muchimuti chekurohwa chachoka changa chapinda matiri isusu nekuti kwanga kwasara 2 days kuti tiye tiri rakashiwe munomu nekuti tanga takunzi hatisi kushanda basa mumurohwe nevakomana nemasoja. Saka 2 days dzatotaurwa dzanga dzatotaurwa kudhara pamitingi kwatoya bhazi rekuti rikuya unesiya chi vakomana apa kuti vapinde basa kuti vatasi vatibate. Saka muri kutoti Mwari akapindira ini. Mwari akapindira nekuti kurohwa usingadzorere kune rwadza. Oneka. Nekutenda youth zvaine yakashanda basa nekuti vaitsvaka chinhu chavari kuziva. Necommand neword of command yavakapiwa kubva kutungamirira takashanda basa osechi semutumiro wavakatiita. Saka ndinotenda ipapo. Tinotenda. Maybe kunoku kune nyaya iri kuzikanwa kunzi pakanga pataurwa nyaya yekuti vanenge vabata animal kana kuti anenge ataura kuna animal achapuhwa mubayiro. Nyaya yakasvika kwamuri? Inini mudzivi mangu haina. Hamuna kumboinzwa? Handina kuinzwa. Toisira ipapo. Mhuri yeZimbabwe
hakuna journalists anopedza mibvunzo yese handisati ndamuziva. Every story is a developing story. There are different angles that any other journalist who has been trained to ask and dig deeper can also have the opportunity to come into this Velemu village and be able to interview anyone around this area. It is now a safe, I declare it a safe zone. We are here as a Sly Media TV crew with the Tatenda who is behind the camera. Mumwe nemumwe anotora nhau anogona kuuya achisokubvunza nemaangles atinogona kunge tasiyawo isusu takwanisa kutanga kuzotaura nevakomana ava mukati menharaunda inoi, tiri mukati mehama dzaanimo nevanhu vakakurawo naye. Nekudaro tiri kutenda nesapoti yamunotipa. Isusu basa redu ndere kunyora nhoroondo sezvairi. Tauyawo tanyora nhoroondo. Kwanhasi tinomirira pano munyaya yedu ino enimo ngaatongwe zvinofadza vanhu. Zita no Sylvester Tafumanei, Sylvester mwana waWinnie naSauro kana kuti simbi yebasa. Ndakamirira Tatenda Mapiri ari pakamera uye ndiye editor wedu tinoti Chisarai.